according to his mercy, he saved us. According to God's mercy, Mwari netsitsi dzake wakatiponesa, wakatidzikinura. Kwete namabasa akanaka atakanga taita ayo, asi Mwari netsitsi dzake huru kwazvo wakatibudisa muchitema. Nemhaka yerudo rwaMwari rukuru kwazvo kwatiri, Mwari akafuma mutsitsi dzake, wakatiita vapenyu muna Kristu Jesu. Kunyangwe isu takanga takafa muzvivi zvedu, Mwari wakatiita vapenyu. Ndoda kuti mubate pfungwa yataurwa apa. Isusu we were dead in our trespasses, but God, because of his great love for us, who is rich in mercy, he made us alive with Christ even when we were dead in our trespasses. And it is by grace that we have been saved. By grace. Kungoitigwa zvatati tisina kufanira, Mwari wakatibudisa mukati mechivi. Kwete nokuti takanga taita zvakanaka. Takanga takatofa mukudarika kwedu. Teererai, takafa. Munhu akafa haana chaanoita kuti ave mupenyu nokuti wakafa. Like Lazarus, haana chaakaita kuti ave mupenyu, asi Jesu ndiye akamuti Lazaro, come forth. Wakatobuda adamwa naJesu, akauya pana Jesu. Ndokutanga kuva neactivity, adanwa, amutswa naJesu. Saka nesuwo takanga takafa mukudarika kwedu, takafira muzvivi. Mwari akada nyika akapa mwanakomana wake, akatimutsa naKristu kuvakafa. Takamuka nei? We were quickened by the life of Jesus. Upenyu hwatinahwo, upenyu hwatakapiwa naJesu, upenyu hwatakamutsiwa kuvakafa, kuti tive vapenyu. Saka Mwari wakatida saizvozvo. Atida saizvozvo akatimutsa. Bhaibheri rinoti iro, Ephesians chapter 4, 2 verse 6. And God raised us up with Christ and seated us with him in heavenly realms in Christ Jesus. Muna Kristu Jesu, Mwari wakatiitira basa guru rokutidzoresera kwaari. Basa rakaitwa naKristu nderekutidzikinura muzvivi, nokuti wakafa rufu rwedu rwechitema, akatukwa panzvimbo yedu. Kutuka kwaifanira kuwira pamusoro pedu kwakawira pamusoro pake. Saka wakatidzikinura, akatipa isu zvakanaka zvake, utsvene hwake, kururama kwake kukava kwedu, nokuti Kristu wakatora zvedu zvose. Urugwaro runotigo pana 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Uyo wakanga asingazivi zvivi, wakamuita kuti ave chivi, kuti isu tive kururama kwake maari. Saka Kristu wakaitiwa chivi, isu tikaitiwa kururama kwaMwari muna Kristu Jesu. Kristu wakatora zvakaipa zvedu zvose, isu tikasara nezvakanaka zvaKristu zvose. Izvi zvose izvi zvakaitiwa naMwari outside of us. This is what we call the objective gospel. Vhangeri raMwari rokungotiitira isu vatadzi nemhaka yerudo rwaMwari rukuru kwazvo. His great love for us. God, who is rich in mercy, made us alive with Christ. And the Bible says, and seated us with him in heavenly places in Christ Jesus. Outside of Christ, we are dead in our trespasses. But in Christ, we are alive and we are seated in heavenly places in Christ Jesus. First, Ephesians chapter 4, 1 verse 4. Inotio, according as he has chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Chikonzero Mwari chaatipira Jesu ndechokuti unoda kuti isu vaakasanangura nyika isati yavambwa, isati yavapo, wakatida
akationa nekuputsika kwedu muna Adhamu, akazviona akatiisa muna Kristu Jesu. Zvakangonaka zvakadaro kuti muna Kristu tiitwe vatsvene, tibve mukuva vechivi tive vatsvene vaMwari, tibve muchituko tiuye mukudikanwa, tibve murima tiuye muchiedza, tibve pasi pesimba raSatani tive pasi pesimba romwanakomana wouche hwake. Saka Mwari wakatisanangura, achitisanangurirei kuti tiitwe vatsvene vasina chavanopomerwa pamberi pake murudo. Izvi zvose izvi ndiMwari wakatiitira muna Kristu Jesu. Nemhaka iyi, nokuti iye Mwari wakazviona kare kuti isu tinofanira kuuya kwaari tiri vana venhaka yake muna Kristu Jesu, zvichiindirana nokufunga kwake iye Mwari. Pfungwa yandoda kuti tibate, hama dzangu, papfungwa yandiri kutaura nhasi ndeyekutiyo tinzwisise kuti tine vhangeri rinotipa kunaka kwaMwari, zvatakaitirwa naMwari zvatisingagoni kuzviitira, ndezvekutibudisa muchitema kuti tiuye timire pamberi pake zvakanaka muna Kristu Jesu, tigamuchirike, tigogona kudavira kuna Mwari mukururama pane zvaakatiitira. But this first phase yandiri kutaura iyi ndeyekuti Mwari wakada munhu wose. Nyaya yandiri kutaura panapa ndeyakaitirwa munhu wose, unotenda neusingatendi, yakaitirwa nyika. Munhu wese ari entitled, was involved. Christ's act of redemption, act of liberation is inclusive, including each and every person who comes into the world. Whether you believe it or you don't, God loved you and gave his only begotten Son, that through him you might stand delivered, redeemed from the curse of the law. Izvi zvakaitwa naMwari muna Kristu Jesu. Then Bible rinotiudza kuti iko muna Romans chapter 5 verse 18, naizvozvo nemhaka yokudarika kwomunhu umwe rutongo rwakauya kumunhu wose. Pakatadza Adhamu, tese takatongwa, tese takapuwa mhosva, tese takatukwa. Makandira zvakanaka, tose muna Adhamu takatukwa muna Adhamu. But after that result of condemnation, kuburikidzawo nomunhu, nokururama kwomunhu umwe, chipo chekururamiswa chakauya kumunhu wose kuti ararame, kuti munhu wose ararame. Chipo chechivi muna Adhamu chauya kuti munhu wose aparare, kufa kuti fi, second death of sin. But chipo chaKristu chokurarama upenyu hwakarurama, isu tiri maari. Makandira zvakanaka, tiri maari. Kristu paakararama, Jesu paakararama panyika, isu tose takanga tiri maari. SaAdhamu paakaita chivi muEden, isu tose takanga tiri maari. Mwari akatitora muzvivi zvedu, mukusarurama kwedu, mukufa kwedu, akatiisa muna Kristu Jesu. Kristu Jesu akararama upenyu hutsvene hwakanaka pamberi paMwari, akakunda chivi chiri munyama. Bhaibheri rinotiro zvakanga zvisingagoneki nomurayiro, pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama yechivi, Mwari pakutuma mwanakomana wake nemufananidzo wenyama yechivi, wakapa chivi mhosva chiri munyama. Chivi chaive munyama ndisu tose, the whole humanity. With our sinfulness, we were in Christ. And when Christ lived a holy life, tempted in all points and without sin, we were in him. We also, through him, takakunda chitema. Ndozvinotaura Bhaibheri panapa. Tiri muna Kristu takakunda chitema.
Kristu paakafamba pamusoro pemvura takanga tiri maari. Kristu paakamutsa Razaro takanga tiri maari. Kristu paakafidha vanhu vakawanda achivapa zvokudya takanga tiri maari. Kristu paakanga ari mugetsimani achinamata achibuda ziya rinenge ropa takanga tiri maari. Kristu paakatogwa nevaJudha achirohwa pamberi paHerodhi paPirate achienda pamuchinjikwa achinoturikwa pamuchinjikwa takanga tiri maari. Zvakawira Kristu zvakawira ini, ndakanga ndiri maari. Makanditeerera zvakanaka. Saka nemhaka yekurarama upenyu hwakarurama pamberi paMwari, ichochi chipo takapiwa pachena naMwari chakakonzera kuti iwe neni tigone kugamuchigwa naBaba. Makanditeerera zvakanaka. Saka Bhaibheri rinotiudza kuti Jesu paakanga ari paJordan, pagwizi Jordan, Desire of Ages, inotiyo shoko, the word that was spoken to Jesus at the Jordan, this is my beloved son, in whom I am well pleased, embraces humanity. God spoke to Jesus as our representative with all our sins and the weaknesses. We are not cast aside as worthless. Why? He hath made us acceptable in the beloved. This is powerful. This is good news. Mwari pakabuda Jesu mumvura, mweya mutsvene ukaburuka kudenga senjiva ukamhara pana Jesu. Nesuwo wakatimhara, takanga tiri maari. Jesu paakabhabhatidzwa achipinda mvura, nesu takanga tiri maari. Pakaina naBaba vachitaura vari kudenga, mweya mutsvene wakamhara senjiva pana Jesu, iye amira pazhe pemvura paJordan. Pakai, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. Isu tose takagamuchigwa taive maari. Mwari aitoreva kuti watigamuchira mhuri yose yaAdhamu yagamuchigwa naBaba kudenga. Kristu wakanga akatimiririra isu tose tiri maari. Nezvivi zvedu nekushayiwa simba kwedu hatina kurashwa, takagamuchigwa naBaba tiri muna Kristu Jesu. Nokuti Bhaibheri rinoti iye unotigamuchira muna Kristu Jesu. Saka nhau dzakanaka ndedzokuti idzo, hama dzangu, Mwari wakada nyika akapa mwanakomana wake, akangopa mwanakomana wake kunyika. Chese chatinorarama panyika tiri kuchirarama nokuti Kristu wakatida akatifira pamuchinjikwa. Mvura yatinomwa, chingwa chatinorya, mafaro atinoita, whether mafaro anofadza Mwari kana kuti anotsamwisa Mwari, uri kutoawana nokuti Jesu wakakufira pamuchinjikwa. Even when you live in evil and act evil, or you live in righteousness or act righteously, it is because God loved the world and gave his only begotten son. That's all that we are. Here we live, we walk, we laugh, we do everything. Whatever negatives and positives we may do in this world, it is because Christ died for all humanity. Died for all humanity. Whether they believe him or they don't believe in him, but remember, Christ died for you. Yes, he died for you. Akafira iwe neni tose, nevasati vavapo iye zvino wakavafira kuti vagamuchike vawane upenyu. Saka Bhaibheri chitiro, Mwari unobudisira vakaipa nevakanaka zuva rake, achinayisira mvura vakarurama nevasakarurama. Why? Because haationi saizvozvo, anongoona mwanakomana wake. Tiri muna Kristu, wakatigamuchira muna Kristu Jesu. Mwari akomborere shoko iri, rikubate rikubatsire. Ndo zvinonzi rudo rwaMwari kuri pachinhu ichi. Hatizi isu takada Mwari, asi ndiye wakatida. Tiri muzvivi zvedu takafa. Izvozvi position yauri, uri muchivi chako chaunacho,
uchirarama muzvivi, uchironga chivi, Mwari anokuda. Izvozvi Mwari ari kutokuda. Chirevo chinoti ishoko razvokwadi kuti Kristu Jesu wakauya panyika kuzoponesa vatadzi, avo ini newe tiri mhando dzacho dzevatadzi. Paul woti ini ndiri mukuru wavatadzi vacho ivavo. Kristu wakavinga vakarashika. Kristu wakavinga vanosongwa nenyika. Kristu wakavinga vari mumajere. Kristu wakavinga munhu wese nepauri. Wakavinga mhombwe, wakavinga vaurayi, wakavinga marepisti, wakavinga varevi venhema, wakavinga vamakuhwa, wakavinga munhu wese. Izvo zviya zvaunonzi uri wamakuhwa, iwe wakatovingwa naJesu. Mwari anokuda, Mwari anokugamuchira. Akapa mwanakomana wake kuti uve neupenyu. Uri kuwana upenyu hwaunahwo ihwohwo, hamene kuti unohushandisa kuitei, but unahwo nokuti Mwari wakakutendera upenyu ihwohwo kuti urarame muna Kristu Jesu. You get all the good things you want on earth because Christ died for you to receive those things, not because takanaka, asi nokuti Kristu wakanaka wakatiitira zvakanaka. Mwari vakatigamuchira mumwanakomana wake. Mwari atikomborere, Mwari atiitire zvakanaka as we think and meditate upon this great love of God, who is rich in his mercy and has delivered us from the powers of darkness, and he wants to transfer us to the kingdom of his beloved Son if we accept him, Jesus, as our personal Savior. May God bless you. Katina Matei. Baba wedu, tinotenda nerudo rwenyu rwamakatiitira muna Kristu Jesu, uyo wakauya akatigamuchira, akatida, akatifira kuti isu tivewo tinogamuchirwa naBaba, tiitigwe zvakanaka, kuti mukuitigwa zvakanaka zvimwe tivone tigamuchire Baba nerudo rukuru rwakati. According to his mercy he saved us. According to God's mercy, Mwari netsitsi dzake wakatiponesa, wakatidzikinura, kwete namabasa akanaka atakanga taita ayo, asi Mwari netsitsi dzake huru kwazvo wakatibudisa muchitema. Nemhaka yerudo rwaMwari rukuru kwazvo kwatiri, Mwari akafuma mutsitsi dzake, wakatiita vapenyu muna Kristu Jesu. Kunyangwe isu takanga takafa muzvivi zvedu, Mwari wakatiita vapenyu. Ndoda kuti mubate pfungwa yataugwa apa. Isusu we were dead in our trespasses, but God, because of his great love for us, who is rich in mercy, he made us alive with Christ even when we were dead in our trespasses. And it is by grace that we have been saved. By grace. Kungoitigwa zvatava tisina kufanira, Mwari wakatibudisa mukati mechivi. Kwete nokuti takanga taita zvakanaka. Takanga takatofa mukudarika kwedu. Teererai, takafa. Munhu akafa haana chaanoita kuti ave mupenyu nokuti wakafa. Like Lazarus, haana chaakaita kuti ave mupenyu, asi Jesu ndiye akamuti Lazaro, come forth. Wakatobuda adamwa naJesu, akauya pana Jesu. Ndokutanga kuva neactivity, adanwa, amutswa naJesu. Saka nesuwo takanga takafa mukudarika kwedu, takafira muzvivi. Mwari akada nyika akapa mwanakomana wake, akatimutsa naKristu kuvakafa. Takamuka nei? We were